ndaitwa Mavis Mambeu. Ndogara kwaNechirinda village. Nyaya yangu yandafambira kudare ngeyekuti ndakawanikidza ninabamunini ndakarara nawo pabonde. Bamunini ndo akatanga kundipfimba wechitoti ndokumbirawo bonde. Bamunini akandikumbira ndakamboda kuramba asi akangonditi ndokumbirawo ndozvipa chendawana. Bamunini aya akabva tarara tose tochowanikidzwa takarara tose nabamunini. Bamukuru ochobva achizotiza abatwa ochombonyepa oramba nyaya yawo yobvazoendeswa padare kwachifu ndobva takazongonzi mozouya musi wakati. Haana chakandibhadhara nacho kwabamukuru iwo tamwe aizvikutanga izvozvo zvakaitika asi mazuva ese taingowirirana. Saka chii chakaitika? Ndiwo akangonditi ndokumbira bonde sezvo mukadzi wangu haandipo bonde asi ini ndasingazwi mwoyo kungovaimura ndandisingadi zvakangoitikawo nemistake. Pamakabatwa nawo ndi bamunini here kana kuti bamukuru? Muzukuru akatotibata. Ndi bamunini here kana kuti bamukuru mukoma wemurume wenyu? Ndazwa kuti mune imwe futi nyaya yakambopinda kwachief musha yange iri ichi mabatwa futi nechimwe chikomba. Chakaitika sezvo tirakadzi 2 ndina mai guru angu ndo aindifurira zviro izvi zvekuti ndiwane kudi ndione murume umweni achiti kwai hatirichi tiri pambi tiri kutsvaka varume nebasa achiti inini ndione kuenda. Okay, alright. Saka murume wenyu akazvinzwisisa ake? Inini nemurume wangu taane 7 years taroorana. Urundipe bonde rakakwana. Saka imistake yakangoitika. Alright. Mune vana vangani? Ne2. Wakura sei? Ndo first born uri musana. Saka muri mukadzi wechi2. Yakangopera maguru ndo baba murume wangu ndo akazoti ndichimuregera mise ngoti uyu wanga achida kuvhurira mukuru wangu mukadzi mukuru wadi kuvhurira kuti uende kumba. Sezvo ini ndakarorwa hangu ndiri andaidzoni ndakagororwa. Inini ndozwa Shingai Chirongwe. Ndogara village head nechina ward 18 hapa. Nyaya yangu yakafambise kuti muswa ngori muswa ni via David 12:30 muswa 13 July ndibva kuchechi ndipo ndakasangana nemusukuru wangu akati sekuru nai mune nyaya iri kuitika ndakabata muswa 23 July ndikati ntaura kunyanya yacho ngei akati sekuru ndakanga ndichibva munda wangu ndiona ndapinde murwizi kutsvaka mandowe kuisa munda saka ndopinde kuonawo munhu akamire pachikomo dai ndoiti munhu akamire pachikomo ndiye nani ndotarisa dai ndokona ndimukoma yanyu anonzi Taurai Chirongwe ombotopedza odza kupinde murwizi oyopinde muchibhamu chaachiripo ndo pakabuda wangu mudzimai uyu yobva asiye mugomo murwizi kwakova futi upinda pachibhamu chiyai apinde muchibhamu muya muzukuru ya muzukuru kwati anisi anhu anaya mufambire waari kuitawo andina kuzvisiza zvakanaka bari gandiitira anhu anaya kwachatere masure svikai anhu atobhizi toita bonde ndo paka aya mukoma paakaona kuti hai pasvike munhu mukoma yacho bhadi uchitiza akati shamwari miraona namasa ndozvoita akadzi edu dai kuti basa kwata nakadzi edu mukoma ndo pakapirwa kuti sorry ngatitaurirana ngatana panapa iwo chitaura chonodaiwo kuti nyaya ipere panapa isasane kwamangu right. Uyo nyakobada kati inini pachinoda imwe munozvitirei namwe mbuya imwe munozvitirei kuti murume wakaenda kuchechi ndozvo munorambe kuenda kuchechi imwe ngurosai muchite izvozvo munodi kuona nemurume kuchechi. Uyo aya mudzimai akati shamwari muzukuru inini anawo kuona iwona wanondiona ngazvipere panapa right. Zvadako ndikati saka ndio nyaya mahambe yakaita kati ndio sekuru ndikasaka iwe une evidence here iyoyo akapuwa ndio mukoma yekuti akadozoramba nyaya yawo unozwa kuti hai
Ndikabata kati ndikisi evidence andina. Ndikati iwo chenda po evidence iwo. Wapo evidence iwo which ni build hana po chi nyapo evidence. Right. Mzuri chovata iwoni. Njoba tasike pamba ndobunza muzimai. Muzimai wangu ndambia kuti nini hapana zvinhu ndakaita baini. Njoba ndanza kumba kwa mukoma. Ndikati mukoma naye namai kuri pamusoro nemako ndiri kudini ndikuzo ndinoda kubvunza. Mukoma chobva ati abvunza zvinhu namai kuri. Njoba abvunza zvinhu ndikati inini ndizomba kuhwa kuti nemukoma yemwe makanga makata nemuzimai wangu mudoko. Akati handivisi baini. Handivisi. Muzimai wangu mukoma chobva ati imba mini nasabwinya yenyu mahambe mazuva makaita. Iva nasitanangura yese neanhu acho mabati akaitwa. Ndo basi ngaribude pabanzi chitaurirane. Ngaribude pabanzi chitaura. Ndopita budo pabanzi makubva nekutwereti. Iyo ndo basi mnina naye sorry nyaya yakaitika. Sorry ndirekerero. Ngari chindotaurira sasa yaende nini? Sasa yaende kuretu. Ndo pakasvika mai kuru. Ndo pakati mai piwe na so nemukadzi wangu ndirekerero nyaya yakaitika saka ndirekerero. Mudzimai akati mune shuwa here katatu chobva ati hongu. Mudzimai chobva ati ratu kuende mumba. Inini ndopendasa nditi mukoma naye ndifungwe pendakabva kuchechi pamuunganidzo. Inini ndiri kurwara chest yangu iri kurwara. Kune simudzi 20 kg kudai handikwanisi. Ndausa ndimuhe mwakandura. Saka mai kuru bhatora nawo mushonga. Kudo chimwe mushonga. Right. Mai kuru bari kushupana nemwana wawo mukomana. Ichitora mushonga. Ndipo apa pamhanya mukoma kuende tore mudzimai otora mai kuru mushonga. Right. Zvadaro ko ndipena inini haisi zvati ngatitaurirane. Ndichashupikira ikaende kotore mudzimai wacho. Ndichape mukadzi wawo. Ndakwira kumba chama ndataura muzukuru wanya kubata uya ndio nyama hambira yaita. Vadao ndasho kumba kumuzimai handi mudzimai ochodombo rambe kusimuka pakati. Mudzimai mai kuru chobva asvikawo mumhatso. Akati imwe baba imwe mupokotei. Ndo vanatsanangura mudzimai wangu mukuru kuti ndio nyaya iri. Right. Ndio pakasimuka chobva arongedzeka bhegi kawo ndikuti hambai. Tamunzira chobva ati andisina ndende bande kwenomba kwangu pachikwisu kwana sekuru. Otanga kutoborera kwataura yande ndiyo bande kwende kwana sekuru. Kuzopesira nyakubata nemukadzi wake na mai yake. Ochobva achizosvika wakati achinje pana baba akati iwo urambe kuende iyo. Andi hayo kabatwa zvowaye zvowairara nawo nini na bamukuru saizidu haimo muna kuri kweli. Saka nhasi uno wataute ndikofosha kupi ikoko. Payo twatabatirana. Choba ndo pakazoti baba yake ndirekerero murume wangu ndirekerero tikati anisi tinozobhirire kumberi. Tasvika tasvika kuti vatamusana mukoma ana mukoma atatu nemadzimai avo. Tobva tasvika pamhatso pamukoma. Ndo paabva ndochibhuye nyaya semahambire yanga yaita. Nyakubata muzukuru chobva abvunzwa naye kuti ndizve iwo kazvibata sei chobatsanangura mabatire akaita. Iwe mudzimai taura kuti zvafamba sei mudzimai chotsanangura mahambire zvanga zvaita mabvangana nawo akaita semadzimai asvika pakubatwawo. Right. Iwe murume ndizvo here? Eya ndizvo ya. Inini ndopena kuti saka imwe mukoma imwe muona makandiuraya. Iyo zvanyakwanisi kushanda kuti haikwanisi kushanda kunishande mhuri yangu. Saka imimi munondilipira ngezvangwaita. Mundipe ngombe tei. Mudzimai wawenyu vanaso no kuna mbeni. Mudzimai wawenyu ngoti mukadzi wemugara naye. Right. Ada kwa baba napa ndo baba apa musoro ndimwe toti ndiri kuya. Muzukuru wanga arimo chobva ati munhu unokutiza. Right. Pazoterwa kubanzi chobva atorwa road speed utotiza. Atiza ndikati iwo chisama baba ndio mhatso munhu wako. Ndo vanatora namai kuru nanyakubata uya nemukadzi wake tobva taenda. Muzukuru mazvariro acho mai muzori obhasara papa. Tobva taenda fumiro wacho kuseni ndakaenda parufu kwachibhira amweni hama dzangu dzimweni nyaya muhambire nyaya muitiro wanga kaita. Zvadaro ndivyo nasvika pamhatso muzukuru ndikati mwakazoipedza sei izuro ndimukasareyo.
na mbuya yako akati muzimai vamukoma wakati hai aviti kuti mumusiye panapa ngendaa yekuti hai mwamuna wacho watiza saka ina unozonditizawo handizivi kuti hai uripi akazonditiza nozonditsvakirei saka takazorongwa ngekuti hai ngaende kosai kwaSabhuku asari kwaSabhuku Sabhuku ndiye muridzi wenharaunda saka ndokuti azomusiya kwaSabhuku nendo kwaari ini paipera chichangu panoti anhu anaya aisiye munhu kwaSabhuku Sabhuku ndio akarara nemudzimai wangu ndivana mupango wangu wei ndovanda dzake kumba kwacho vanaona vamwe mukoma nemukwasha akati sekuru tozive mukanyangadzwa waya asi iyena mukoma yanyu panapa asati asvika pa kunobvira zvo paipai pakatiza paina nhasi asaoneka kuti anyambodziuraya inenge ndi mhosva yawo ndikati alright akati ndopazomukamba akati nyaya yanyu mwataura kwaSabhuku ndikati kwaSabhuku anyaudi anangana kataura ndopabva ati akati mukamba akati saka chene mwataura Sabhuku imini mwataura Sabhuku hazvina basa kuti hai mudzimai wataweka kudhara imi motosvika wase munhu watouya kwaSabhuku tobhuye nyaya yake kwaSabhuku kuti alright waponawo kwachini kwaSabhuku ya sei kwaSabhuku nasvika Sabhuku asipo aenda kurufu ndotona mudzimai ndopangana nemhuri zvese ndobva ndapetuka ndope ndakazozwa kuti mukoma ya apo ndobva ndachizoende kuona mukoma yakati imwe mukoma imwemwe makatiza makati ngatitaurirane mobva mwatiza kutaura kuti isusu tese tatu mhatso mwese nana mukoma yachanga ari mweshe mapenzi manje imwe ndimwe achingwarira naiyo mudzimai wenyu wakwaSabhuku chamba kwaSabhuku mwene kuti mudzimai wenyu neproperty yake muchigara mweshe muchitange mhatso imweni ani hai ndimwe ndichibange kuti hai mnyina naye ndiri mukadzi kumwe chipiri ndiri mukadzi kumwe chipiri mukachizomona mukadzi kumwe chipiri vaiti vanoda mukadzi wechipiri nemhaka yai dambudziko ravo ranga nemukadzi mukuru aiti hai mudzimai wangu unondinyima handibati-batiwo unondirakata ndichida unoramba kuti atarise iyo handiri kubatwa inini ndozvaibhuya saka ndirido mukadzi umweni ndidainaona mukadzi umweni wechipiri zvainakira mugoni henyu mibambo imwimwi makatoroona kadzi yenyu airi saka ndishandeiwo kuti ndione mukadzi umweni wechipiri ndonamatira vanhu hongu saka makasingazvione sei pamweya kuti mukadzi wenyu ari kurongwa ndakatomutaurira mudzimai ndatotiwo chichi ndikati iwo mudzimai iwowo ndakuona ndapuwa tiri arume airi muno ndafamubhuya chii chikumboitika iwo nditaurire chokwadi taura wega chacho chokwadi mahambiro maitiro kuita mudzimai akati hapana zvindiri kuita bainini hapana zvindiri kuita ndikati asi iwowo kai zvichachibude painyi zvichachibude pachena ngekuti inini ukaite chiro ukadiitire chiro heaven chinongobuda chiga pachena zvichabude pachena chobva ndoti miri unyarara kuita kavakaita vanga vane protection here kana kuti vaita zvakanaka handinazo vabvunze mamakadzirira kana kuti amwe amusina chechi yamunopinda inonzi chii jekenishini St. Lucas Apostolic Age Jekenishini kuti anzwa kuti hanzi mudzimai wenyu akambozviita futi mune imwe nyaya iri kwamambo mumusha wakazviita futi kairi tichifurwa ngemudzimai wangu mukuru kuti hai iwewe tsvaka umwe murume iwowo iti umwe murume iwowo kuti hai unobva panapa ndisaineka iwowo tsvakaona murume wakoyo saka pakapite pakutanga ndakati igwiro ramai guru kuda kuti hai maini adini maini avi ndio ndakandofisa pakutanga saka pakutanga pacho papo ndakasandale bakumba kwacho kubuda mhatso kwacho kuti ndini mwana wenyu saka pakazoisa kwachifu mushando pakasai iwe Chirongwe iwe Shingai iwe tsvakai mari unenge ndikobude kupi kumba kwemudzimai ndokuti hai nyaya yako itongeka ngekuti hai mwese muzvikomba saka ndope ndakazotsvakai mari inini ndivana ndikone kubuda mumbatso musha kwemudzimai kuti ndine mudzimai ndio chibhuye nyaya yanga yaitika ndo pakazwi hai ndiyati take akati ashamwari iyi pabati dumbuto zvizwa ba zviniwe zvino itofira chikomba kuti hai itofira chikomba utotopuwa hanchazviiti futi saka izvi saka izvi ndo pakazoita futi aizoita futi saka onini mukoma ndio mahamba yakati nyaya kutanga
Saka iyo hivi manje mkoma anachizoona nini manje mkoma ndachizoona kuti hai hamba kwa sababu kungoto mzimayo mkoma ndo pata nini kwa sababu kwa njia ndio ba kuti nini chindada basi ndio mura penzera yangu basi saka nzadangu ndakata penzera yangu vikatupira nini kwa sababu kwa njia ndio ba plus nini ndakazotiza zuru ngendea kuti mibvunzo ndaya nakubvunzwemo yanga yakundikurira saka ndakati ndikashashodaira saka yangu ndibuda ngomo saka nazobudemo ndikava nande pasabuku pa Chief Saurombe saka Chief Saurombe akubuda ndikazoona hemu kwambodzoke mabike ndikabuya he kwamusha saka tuchizona kuti hai kuda ngibi kwamusha reka ngwa Chief Saurombe saka ndoba ini ndoba nazofuna Chief Saurombe ndikiti akati ndiye nani ndikati ndichirongwe akandiwa musvika wanene ndikati ndinyama patwenda ndikati andayakaita ingei ndikati wakatana nemukadzi wangu ngati saka wairumba kuyaona kuti zviite ndikati kuye kubombera kwa mambo akati manje une ng'ombere ndikati heyo nayo ndikati heyo nayo akati ngauona ino mapenzi isu tinoranga ai zvada kubaipa napa ndo pakachizoruma ndo penazofuna futi Chief Musha ndikiti haisa masoti dinge nyaya akati ngauyo chuya kudare muswe sandi nasi yatongbaye chizwi hai iwe na mkoma anga kazwi anobvise mbuzi mbiri kwa sabu ini wandipe ng'ombe mbiri okizondirapisa iwe na mkoma saka ndo pazi mbuzi mbiri wakapara sabu akati hana kupa akang'ombe mbiri wakaendesa ere kwa Shingai Chirongwe akati andida kuendesa ba ndo pavazi hai saka chimbotoyeni kukhona ngodi unofana kuti hai tichiva panapa unofana tofana kwenomba kwako woende kutipe ng'ombe tiende somhazo kwa Shingai saka zonza kupe ng'ombe ngani azanipe ng'ombe mbiri asi nhasi mkwambo wacho wasoti hai nini ndoripira babangu ndayaka paya saka ndo pasi hai muso chipiri muso 5 ndo pacha uya nemare kwa Chief Saurombe. Alright, ndanzwa muchitaura imimi kuti makati mukoma wandiuraya mukati akanzi futi akurapisei makabatwa nechirwere chechi papapa chinoitika ngechoti hai chest yangu ndiye inorwadza nekadza zvese zvekuti hai kunisimudze chinhu chinorema kudai handikwanisi kusimudze chinhu chine above 20 kg kudai handikwanisiba ndina tautoremerwa kudenga ndi kutobaiwa netsono muchesti mangu yakakurwadza ine nyaya iyoyi ndo zvakonzera kuti muzorwadziwa alright ko izvozvizvi mudzimai wenyu mamuregerera here muchibva panapa makatodzokerana mudzimai kundobvira musi wacho nawo musazobvawo neni ndobira zoti mudzimai wabva tivatatidatese kumba kugatese kumbatso asi mimi manga muchimupawo here bonde rakakwana kumbako bonde rakakwana ndotomupa zvakatonyanyisa maningi wondotee kuti hai egai nini ini baba we bonde rakakwana ndakuta kwemi mune makore mangani uye mudzimai wenyu ane mangani ini ndine 43 years mudzimai wangu ane 23 years alright nonzi Taurai Chirongwe taurisa yati nonzi Taurai Chirongwe makore mangani ndine 58 saka zvakaitika ndezvekuti ndakanga ndichiisa amwe mbuya akumbira kusirwa floor pamba pawo saka ndakanga ndatomboramba nditi ini hangu zvebuilding handichazvida pa saka nekuda kwokuti murume wawo ibofa mbuya wakura akazongosvika pakudzora moyo ndokubva ndaenda toshanda the first day hapana basa rangu handakupedza zvokuti asikapedza vasina tsaona dzakadaidza sine kuti zvinhu zvanga zviripo zvanga zvisina kuringana ndakabva ndasira panzira the following day ndichiuya kusvika mbuya vaya ndopa kuchitanga kuchiunganidza simendi dzavo mvura ndopakazodaidzwa nainini avo ndakadaidzwa darikoko takashanda ndakupedza ndakutakura twangu ndakuenda ndopavakanditi mamukuru ndokumbirawo chii bonde zvinoita here zvamuri kuita izvi ko murume kana murume akaenda kuchechi saka ndaane chii nenyota tobva tangozowirirana paya pachaitika saka tiripo ipo papo ndopakazosvika umwe muzukuru ndobva tiwanikidza musango ndobva zvokutiwanikidza ndokuchiita ndamubata chisisi saka akambogara for some days
asati aripota nyaya but nekuzofamba kwenyu ndekuti zoona vakuuya pamba pangu almost 10 o'clock PM vakawanda vachiti ini ndiri mupurisa ndakakwana kwese kwese chichi anozombosoboya saka ndokuvataurika nyaya saka yataurika nyaya akasvika pakuti inini ndaakusiya chii pasi panapa taigona kudini kurwa saka ini ndakazobuda pamba usiku ndichiavoida nyaya yekudini yekubva yakagaya kutaurwa kuti maybe taigona kuzosimudzira matemo and semusikoti dzimwe dzenguva indaizoburira because ndinenge ndakuzokwanisa kubudisa chirungu chinoti self defense pamba pangu kanga kazaramba saka ndakangosvika kuita ndobva ndabuda ndanorara musango saka the following day inini ndakabva ndarombofungura ndobva ndauya kwachifu Saurombe ndauya kwachifu Saurombe ndakati achifu Saurombe ini ndauya kunoko ndine nhaurwa yekuti ndiri kuona kuti muupenyu hwangu kusiri kutanga kwekesi yamungadai mungazofamba kwamazuva asi ndine dambudziko rokuti ndine nasoti muropa angu ndine mhuka indiri kurarama inondikonzeresa maproblems saka ndokumbirawo kurapiswa ndozvakauya kwachifu Saurombe chidini ndichibombera vakatanga zvakanaka ndobva vati vasana vari baba ndianani ndobva ndataura ndobva the following day tobva tauya ndikati wamukoma baba takabva tauya paya ubva vati Chirongwe muningi vakataura here kuti ndine dambudziko tikati haana bakati wakashaisha ngoti wakadini wakamuchamba ngati zvakadini zvakanaka mukoma ndakadini ndakashaisha saka from there Saurombe akati Chirongwe endai munorapisa munin'ina wenyu mozondipa maresults anenge adini abuda ndomusvikira ndakaiti kudareni saka uyo akazomanga nyaya mukamutaura kuti murarama nayo iyi mukarudzi yamutaura ndingati sort of kuti ndine dzambwa rekupomerwa mhosva kana kuti zvinhu zvacho zvaiitika mumashure zvimwe zvikatomboendesa kupolisi but polisi yechiongorora zona munhu muri kupomera mhosva uyu hatisi kuona paine mhosva kuti tine evidence yekuti kuti muri kutaura zvakadini akachiita saka ndakaona kuti maybe ndine jambwa pachishona pamaini pamakawanikwa mune protection ndakati inda zvinhu zvokuti munhu unga mungosangana immediate muipapo abatika nezera renyu nezvirwere zviri kuko mazuva ano hamuona kuti pakashata pakaipa here hamuna kutya chirwere dati hamuna kutya chirwere asadamboenda hangu kuchipatara kuti tinotarisa kuti zvakamira sei asi dambudziko rokuti mudzimai wemunin'ina wenyu akambozviita mumashure hamuna kuzvivhunduka zvesezvo kungoti ukanga asvika maybe pataticolas anazomboziconsider kuti but iye avari kuti imimi ndimi makavatanga muchiti kumba uku zvinhu hazvina kumira zvakanaka muri kunyimwa asi kumba uku zvinhu zvakamira zvakanaka awa manyepo zvokuti ndopandaida kuedza kusimudza maoko mudare ndichisiisa maoko pasi saka kana zvanhu zvakamira zvakanaka maizojambira sei kumunun'una uye munun'una ari kuti hanzi imimi makanga muchitoti zvinhu hazvina kumira zvakanaka nditsvagirewo iwo zvako zvakakunakira kune vakadzi vairi ndo manyepo kuti mukadzi wakatanga kubuda kuende kugazarinde wakuuya namaikuru achobva asika naye basa kutsvake basa maikuru obate mwana iye obva aenda vaigwagwenzi nemukomana kwakutonyenga naye papa obvepo chezvindoka futi kwachi kwako obva aoneka futi saka handisizive kuti apa ngike chitatu kega kana pane kumwe wakuchidoripirwa nemukoma ina hazi kuripirwa kwese okay saka imimi baba apa wakabvuma makavaita sei ndakarowa havana kukwara here izvo ndasikaita zvitsvakizo ngoti pakazotoungana anhu ini ndandabata mushonga ndinomwa mushonga saka ndiko ndakazovarowa akunitorera mushonga nemana saka imimi nhasi kwamambo mati muda kuripirwei kuda kuripirwa mwombe 3 baba ndakataura muripo wako kuti wandiripire kundishashira ngo ndakageza hembe sikaziba kuti ndo zvangaita saka ndakarwadziwa ndakata ndode mbudzi yekugeza tsvina dzenyu dzandakageza then mombe 3 kubva kunani kune mukadzi uyu iwo acharipirawo munin'ina wako uya unotione Taurai imi mishingigara basi mudzimai wekuka right ndiye mudzimai mukuru une 1 ndine 1 une 1 alright maiyo
makandifonera mukati mambo ndine chichemo. Ndicho chichemo ndo patsime pana. Inini chichemo na mai ndakapfanya musha wangu ndoda uripirwa. Mai ndakapfanya musha wangu aitoziva kuti inini ndikadzi wataura. Saka akandipfanyira musha wangu andisi kuti ndakagara zvakanaka bani murume wangu. Saka ndotode ng'ombe 3. Maiyo ndazvizwa chimangarai ngoti hatichabariri zvekuti chinopa mangarai pane mupurisa munomangara samanesi yonyorwa next dare tobva taitonga inotongwa. Muri correct? Muri correct. Ndanga nditoroka tinisina ndiri kumunda nditobvite beans akauya akatopinda kubvite beans akatoponda beans achitibvita nawana wangu aya. Okay. Iwe ichiendepi? Ichiende kwamashedza kwaende kwesafuro. Okay. Ano zvakanaka. Saka mwamangare nyaya yekune mupurisa baba anosungwa nemukadzi wakaite upombwe nemurume wenyu unosungwa. Ndombobvunza wamwati urume mombe 3 zekuti murume wakaite mombe. Maini kana ndipa mombe ngoti aiziye kuti murume womunhu iwo atikadzi womunhu na. Alright, saka baba murume wenyu kuti anotora maini nashotorera munini. Akatora munina. Iya munina wacho. Ati munina unotorwa kamukadzi ngini. Ini ndakatorwa munina. Iya munina wangu naye. Saka mudo kunde kuripisa. Iya na mukadzi. Ripisa murume because ndiye Ripisa mukadzi. Mukadzi. Ngokuti waiziye kuti murume wa maikuru. Wakafimbwa. Akati. Alright. Amadana ndamuzabira kwabvunza. Kuti murume wenyu akude barika kei munomudzisa kuti asarore mukadzi mukazomuningina pamusoro right mai vari right kana murume taura yakudomwe mukadzi unotsvake usiri wemunhu kunze kwete mumushemo. Saka mai ari correct kuti ndakapwanyirwe musha izvo zvezvo manje pamusoro mutemo uripo mazuva ano vane right iyoyo pamutemo kuti murume wangu wakatorwa ndimainini. Mainini ane murume wavo mwachizwa ane right. Muri correct. Mangarai nyaya iwewe mukadzi enda wagara hako kubhenjo iwe uramba wakagara hapo chindirezerai mukwambo wati ndoda uripira baba. Are mutape ari kude mombe yaye inoda kubviswa nditaurai kuendesa kuna Shingi. Mwari muri kuti kudini? Asi manje zvanga mutape angati ibviswe nhasi manje saka muri kusununguka riri manje kuti ikavwe sekutaura kwenyu. Taura nawo. Makadini majuti ndiri kuazwisisa chaizvo. Asi taide kuti umwe ronda rake ripodzwe. Dai pambozvishundurei. Chitaurai nawo kuti ndaidomborumbise mari kwamambo Saurombe ndokupai mangwana nachero. Ano zvakanaka. Zvakanaka. Ukamuti sorry muningina andizve pane kuti kubva muswenda tongi nda hapana chati chaitwa tinopinde kuzwa. Mbudzi dzekwasabhuku dzakaenda ngazviitwe dare rangu risati rakuteera ngazviitwe izvozvo. Right. Shingi unofanira mudza wangadana hayo umweni kuti mira saka madhodha manjika ari ngani right ndizvoka iyoyo hamusaita wari ndichaona nachifu musha manje ndizvoka tichaitaura isusu tati uyu ngaapatare mari uyu ndamuti chengeta mukadzi wani kana uchiende kuchechi zviri nani uende naye aende kokubikira wazwa wazwa here marume ari mune chiti anhu pane munhu ndizvoka udota kuti chengete mukadzi wako wakamuda akadaro
ngekuti akapfimbwa he nasi mangwana tichatonge wazvizwa izwa mupurisa wamambo Mutambara aiwa dorore musoso une mari leo sina chii mari kutambire murandu wacho iwe Chirongwe ngekuti akaitwa zvemhosva imweni yekuti ona yandarera ndati ndichaona na chief yani watatopedza ndichaona na chief musha tiri madzimambo isu tiri madzimambo Mutambara amusha nenini tiri machief ndizvo kana paino wakanyore samoni asiri makwati wakaendesa ere zvandakatiendesa kune muningina kwa ndati wakaendesa ere zvandakatiendesa kumuningina ngei ndakange ndapedza kumbiro ndo unoziya hona muningina wako ka wakanyengere mukadzi waifanira kunge wakaendesa something andizozopazira na Mutapi ngei ndakanga ndapedza kumbiro zvetu ndichiri kumbotsvaga Shingai hapana chawakapuwa right uchaenda nemapurisa nhasi muri kuenda nemapurisa kosunge chinosungwa chinoende kwa Shingai nhasi kwete mangwana iwe chiki chiyogara apa taurai apa darera terere zvendiri kutaura uyo ngagara apa mode kuende kumba terera mode kuende kumba kwataurai ndizvo ka une ng'ombe ngani mombe andina mombe ba wakati unoda kubatsira uyu asati abve kuchuti azviti wakanyenge mukadzi wemunhu waifanira kunge akaendesa something usaite royari munhu wazwa uchapikisana nechitongo changu ndati unofanira kuende kusunge ng'ombe nhasi wazwa kana usikakoni kuzviita yoenderera noenda ndega handizvidi zviri kuita iwo mukadzi wako unoda kuti anyengwere handati unoda kuti mukadzi wako anyengwere saka chinyarara iwe chigara Shingi woende panze apo womira tiri kuenda tese hana ng'ombe ndati hana ng'ombe here ndiyo tinotora pamutoro Mutapa ndingapapindura veipapo wozondipindura taakumba kwako business wazizwa ndati ana atete ako iwo anogare pasi nemukadzi asaite business imwe mai Shingi hamugutsikana ngemwamuna wanyike we hino bonde rimwe nerimwe yazode kunze kwemusha ngere apindura mwakasununguka mistake ana mai munoite mistake kuite mistake yekuti ndombotangayo ane gareta simukaitisi munotaura zita renyu kuti munoda kuti inyi tompe nguva ndabvunza ana mai kuti munoite mistake isu tidhire nemimwe pamusoro ndinozishupika chiriri mbo hakuna mistake yakadamukadzi wemunhu tiri kudare kwa Chief Saurombe kutaura kuti hazvina kutangira apapo zuwaro anenge akatokuretu kusvika azobatwa kwako wantange mistake hakuna mistake inokutuma kubve munzira kana kumba kuenda kovhura makumbo kuwanze kunze kwemusha haisi mistake mazvita thank you very much awo ndima Chirongwe muchamupe nguva ndoda mwe mai ati kuri yes mai iyoni mai akakanganisa mai handizvo mudzimai wakakwana hadaro hana kurongeka mai yavo alright hakuna mistake kai kuvhura makumbo hakuna munhu unovhura makumbo ngemistake muzaya ndazwa doutaura pamusoro Mutapa yes inini hakuse kuziya kwangu nemaonero anoita kuti mukadzi kana akazowatirana neumwe murume rutoshamisika baba anawo mukadzi uyu
kuti aifana atoendomba kwake chaati kugara naye chii zvikuti atakuite business nemukadzi ende hakusi kutanga pamwe utori nemamagemu aanoita asiri ababa pamwe akatobvira kare chiite zvinhu zvake pamweni baba unomuda hake alright semadiri akamuita pakutanga alright ini chendaida kuzonga chekuti murume wacho wakazonyenga ndaona kuti ifamily ndimukomana muningina wanga amupe chikafu chakawanda sei pamwe muningina waikorere kuchiona mai Chirongwe muruzomubvunzo here hazi wakati kwikwidzeri baba mukuru apane zvaakabvisa here zvisikabvisungu ngemurume wenyu hapana kwakainoke bonde basi akashupa pamusoro andidika tese tiri kutarisa kuti munhu andidika saka ngatitarisa kuti munhu andidi ngatitarise kuti munhu uri kufamba apo andidi munhu here sungainindoni imeni sungaito amwatwa batai vanhu saka musazvitarisei une mbiri une nhatu anditi tobva tatora advantage yacho ndozopitika pana baba namai avo wakaende komutora hake kati ndiye wangu mwechimusiya wakuchengetwa kuna uyu maubve kuendeni usadaro ngechake chida munhu hamba yakadii makandoni mabati